nasi choose saka ukutaura uchi aitaura kuti taigonozotenga Herald kana tatenga Herald toona mabusiness ari kuitika muHerald toafosta pamwanoda disco vamwana mastand kwezi toita zvemastand takamirira British Town Council saka Herald inoita mari Herald inoita dhora tengeswa inotengeswa kusave station kuzuva wapedzera kuriona rini Herald bepa chaiko rinowazopera haromonazo but sometimes vamwe hariperi vanowanza kuti rimuswemande rinopera rinhwirini rimuswe Tuesday rini riripo kana rinopera futi saka nderipi newspaper rikuverengwa mazuva ano Herald neHmetro kemakuwaka makuwaka kana wanzobudisa macelebrity artist netimastori tinowanikwa imomo so saka Herald harisire nyika here Herald neHmetro ndezvenyika kazi aiwa Herald segovernment kai government but rinobudisa business nemastoryline anoitika chaizvo chaizvo negovernment kuzita HMetro inobudisa futi zvinhu zvinoitika but zvinowanzoitika mudzimba dzevanhu kana maharare chete nekuti Herald inogona kubuda kana information yakaita kana kuti pamutare inobudisa information kana usambe kana kubhindura kana kana mumaharare wapedza kubata Herald rini gore kudhara gore ripi wakambosenza kupi vana wakambosenza kupi ndakasenza pakabhaka ndasenza kuvillage kapaka yakavharwa rini ndasenza kuprazi ndiri drive kapaka yakavharwa rini last year ka 2023 yakavharwa muna October muna saka vanhu vakavhara kapaka ndiani aripo mufeso wataiti tikuita partnership naye takanzoranza akazonza interdict zvinova mutemo wekuti chimbomira ikuoparata since yanga neconnection necouncil saka mutemo unoda kuti respect saka plus kansera anga aibatsirwa nakanseri kunokwekwadirifen kuno tiri anokuti saka isusu kambani yedu yanga iri party driven nekaitangwena takati tikatisiye kuti toona kuti ndezvechokwadi saka tikuona nga vanenge vasiri kuuya kana kuti madirector ari respecta interdictator kuti interdictator inokosha kuti isaitwe violated since zvinenge zvinozogona kuzosungisa vanhu iwo wanga usina lisera pakapaka tatinayo saka lisi yayo yaifanira kunge veichibhadharwa saka madirector edu kana machairman edu havana kuzoti havana kusimba nazvo kuti tibhadhare vanoita nzi isusu hazvina basa kana kuti tichabhadhara nokuti tatakagara kuorganiza kuti isusu tinofanira kubhadhara $10 emonth saka zvinozobudikiswa $10 yaibhadharwa kupi vachita nzi tikutemba here maganazi here kana kuti tikutemba simba redu isusu saka manje simba redu rakazoita pasi pemutemo Manchester Courts saka Manchester Courts yakabva zvakabva zvangovharana zvinozobudirira futi motikari dzabudiswa mukapaka dzabudiswa kapaka iri empty right now kapaka is empty right now hamuna business inofana kuitwa unless iye wacho vanonzi chiwai wacho namuguti kanzira vaenda mberi nemadevelopments kana kuti vavhura zvezvo kuvhura inonzi vakavhura business navara vaida kuti rekasi racho saka nanhasi vasati vaita since October November December nhasi yato January takutoenda 4th month February ikasvika it means kuti vari kutofeila March April March April zvaendwa zvitoramba saka isusu machairman edu aifanira make sure kuti tangonobhadhara kuti sitovharira hapana chaimbonetsa dai tichitongoripo nekuti taingotora beko redu ripera hapana nyange zvikanzi zvaenda kuMajor Court taingoenda kukoti kwacho saka nhasi ndo pandirongoona chairman pandinoona ati monyanya kuona saka muHerald the last thing chawakaverenga wakachiverenga rini dani time
Ndachimuzwa nguva Zimbabwe naye kubata kana maminitsi angachitaura kuti ndachimhanyimhanyira pane munhu anachitaura naye zvichita communicate naye. Kumusangano wedu weZANU-PF wakasimba here mazuva ano? Urigezi kusimba uzvo but anoti extinct nokuti vaifanira kuita restructuring yekuti tizive vanhu vanyowani vakapinda mumusha nevakabuda zvinova kuti vatata akanyora malisti aya kana asipo tokanzera tichiisa vamwe kuti vati vasaite dual recipients ndizvizvi yekuti vasaapika tu double candidate. saka nhasi tichitangomira vekomisaritu acho vanomhanya nazvo nemapepa acho vachinyora hazvisati zvaita vari kuti zvinoita ko yo unofunga sei nekuti kana munhu adyiwa pamaprimaries kuZANU-PF kwedu obva anotanga kuita independent munhu yetomita sei? Anenge ari wrong this anofanira kuita consultation kunzwisisana neZANU-PF yedu yacho Nito ZANU-PF party ruling party then oisa mumwe panyanga kana kuti oramba achienda mberi iyi handiri anenge adyiwa anofanira kusapota awina but akaita independent zvikureva kuti agare angasiriwo kuZANU-PF. Aiwa zvinoona kuti ari wrong mutengesi kandio zvandiri kutaura nokuti hachada kuchinja chigaro zvino vanhu vese vanenge vane zvigaro saka unofanira kuzongoti hauraiteka nditore chigaro icho ndongo zvandakaita inini pandakaita by-election candidate pamaprimary taikukwidza nemumwe wandaikukwidza naye musikana saka iye angangowina hazvire kuti ini ndakamira kunobheka ndingomubheka ndichingorwe ZANU-PF wacho saka vamwe vanobva vachinja kuti anzi handichada ndauda kuita independent izvo zvinoona kuti munogona kutadza kuwirirana futi neruling party ZANU-PF kana kuti munototadza because takazoenda kupoliti bureau kwedu kuZANU-PF headquarters tava taziva kuti uri mutengesi wagara unoda chisimba zvechisimba unenge uchingoda nyangadzi unenge uchingoda kutonga chete iwe wega zvisingadiwa zvidiwe nokuti unofanira kuti ukatonga uchipiwa vamwe vachitonga ukatonga uchipiwa vachimutonga kana ukaramba uchitonga uchigona uchivhoterwa kunzi aiwa muramba aga uchitonga. Saka manje nyika iri kutongwa nani? Vanhu vane experience magariro yedu zvatakaita izvo tine experience yekurarama kwedu kwatoita zvekuti ruling party kunhu yakawina by 54%. Saka isusu hati expect kuti panenge pachitonga kuti kana kuti upenyu hurungoendeka hunoipa but pane pahunoipa pezvinhu zvinongotadzikano zvakangofanana sekuti marestructuring akasaitika kana vanhu akasawirirana muexecutive kana kuti zvatakaita mumapati edu mustructure mamwe vakaenda pafanoitika chitsotsi vanofanira kungoramba vangorere zvichingoendeka vanenge vaenda vonyatsona kwanzi akaenda ubva vanyora kana kuti kwareason yakagara ubva zvavhetwa posara pane magepu amwe achipinda. President wemuZimbabwe ndani? Alright. Ko VP? Nani? Alright. Vari kuchimhanya ka? Vari kumhanya vari on saka zvinoitika ndezvekuti isi hatizini sange kudeni kwangu ndiwanzogara ichiona etv chitereka nesevhisi because zetv yedu yakafa saka tombonzwa yedu hera kuti ndinonzi radio Zimbabwe but ndinoona kuti vanowanzonge vane zvekuita. Saka chivataurira kavatungamiri venyika kuti vaimprove pazetv yako? Izvo ndinoona kuti vanhu vekumba kwedu isusu haasi ZANU-PF vanoda ZANU-PF neMDC ndinoona kuti vanyanyisa effort yekuti ZTV iti vanowanzoti tiri kunzwa radio Zimbabwe vanhu vanoswera kumanhana mumuzi kana kagurasi vanowanzozwa zvavo radio Zimbabwe. Saka uyo ndiwe ZANU-PF uri wani neni? Hatese but vanochinja tese zvakakana isi tiri maZANU-PF members but vamwe vanowanza kuti isusu tinoda kana neMDC isi tinongoziva kuti MDC hazvinetsi nekuti ungotanga kutedzisa musangano wacho zvekuti
mazuva ano hatisi kuona iri kuti zvakaita se-MDC iri kumbowanika. Kungoti vanhu veZambia kuti tinowanika kuMbare kana kusika takapfeka ino rigariya, but tinoti kuti MDC unomboona akaipfeka ashoma. Sei vanhu vemachinja aya asikapfeke rigariya, chii chinoitika kufunga kwako? Haisi ruling party, vanosvika kuruka. Vanoita madhiri akawanda vachidanzi mari yedu isusu hatidi kuti tipe government ine mari kudai. Saka vari kuba mari ka? Havasi kuba, vanenge vane mari dzinovhwa kana kunze kwenyika, dzavanotumirwa kunze kwenyika, kana dzinongotanga mumabhesi mavo. Mabhesi mavo, maprojekti avanongoita iwo se-opposition party. Saka leader opposition party there? Ani? Ko pane umwe wacho ayo ndoichi? Umwe wacho ndi Douglas Munzura ndi MDCT. Mkomo wacho? Umwe wacho ndi alright. Saka umwe wacho haana kana basa? Umwe wacho ndi Triple C Nelson Chamisa. Alright. But mutungamiri wenyika ndiani? WeZanPF ruling party iti Mhlanga. Ndiye anotonga nyika ndire? No, Chief Secretary of Defense Forces. And he's Secretary of Zimbabwe, yes. Ndiye anosarutwa nemasoja ka? Hapana information, hapana nyaya dzinotaurwa dzaasingazizi basi. Handiti. Saka toti mutungamiri wenyika kana achida kukutsvaga anokuwanirai kupi? Anonditsvaga nini? Anongouya kana kuno Mbare kupi? Kana kusodhati kana kuya kunoona sekuti rekai tangu ina branch imi munoitwa zoya kana kuti padhini penyu paipo kana pachorodza kana pararayi obva kutumira munyaya anenge atsvaga ani unonzi aniwo? Inotosiyana, hatinyanyo nditsvaga. Vanhu vanongoti hanzi ndiri bhiza, hanyanyo nditsvaga, but zvichinzi vanonditsvaga ini kana vada kundiona vanokutumira vanhu kumba direct. Vanotumira vanhu kumba direct? Vanokuwana? Vanondiwana. Because pamwe vanenge vada kukuitira something, pamwe vada kutsvagirawo basa. Yes. Vanowanzoti haiwa hai dhirai kumwana kwenyu musanetsekane. Because uri kuona semutsigiri weZanPF muhombe kuno kurekai tangu ina branch. Saka ndikutaura kuti vanenge vachiti vakutsvaga ani? Tinashe matsangura. Handiti. Hamborekedzwa ndiziya nyange ukanzi waenda kana kuBulawayo nyange ukaenda kana kuUK wangotozaita mazangura kuti ndoziya. Anozani? Tinashe matsangura. Pachigaro chenyu kuno kuchii? Ndiri committee member. Committee member branch inonzi? Aikatangweni. Alright. Aiwa, hapana chimwe chamuda kuwazisa here vatungamiri venyika? Kuti pane chikunetsa here kuMbare chavanofanira kungogadzirisa? Zvese zvakanzi nyika inovakwa nevene vayo, ndimi vene vacho. Kuwazisa kuti isusu maprojects edu atakashuvira kwaari ngaakurumidze kuita. Nekuti ini ndaida kuti dai vakatitengerawo kana mota kana kufamba nawo kuitira kuti tipote tichifamba kana vakati huyai kana kuti kuSunnington toenda vanoti shaya kana mari yekuenda ikoko. Since isu project yataita kana kuti zvinhu zvaitipa mari hazvichanyatsokuita. Mamboita project iko? Ndataita izvo zvekugara zvataishanda kukapa saka mazana hazvichanyatsokuita. Alright. Nekuti yakavhara. Saka last word kune mutungamiri wenyika? Pamberi nekubatana ikoko. Uyezve nekutaudzana kwangu. Tisakanganwe. Nekuti zvatoita isusu tinowanzoona kana kuti ma-TV dzekunze kwenyika tinozokanganwe. Tozokangana kuri president asange pamwe ndanda kutoona TV ndatarara mumwe ndatoti arikanzonotaga Canada pamwe ngandudze pane nyaya dziripoint like. Handiti. Chimbotiitirai slogan kana muchiri kuiziva. Nekubatana idp pasine zinopikisa.
again musaite kunge itai makasununguka nekanoizi mbichana hazvina havana basa isusu tisu veZANU-PF inini newe Pamberi Nekubatana ZANU-PF idipfepfepfe basi nezvinopikisa anditi maita basa